Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! E, tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba kuti makagona kubatana nesu pachirongwa cheYour Love World Specials chatanga tinacho musvondo rese e, uye zvekare takakutumirai zvimwe zvezvidzidzo zvakabuda pa chirongwa ichocho ndinovimba kuti makagona kuteerera zvidzidzo izvozvo mukadzidza zvakawanda nokuti takadzidza zvinhu zvakawanda chose pamunamato eh, iwoyo haleluya ndoda kutenda zvikuru mufudzi kristu yakilome vanova ndivo vanotipa mukana iwoyo wekuti tigone kusangana pamwe chete tichinamata pamwe chete tichidzidza shoko ramwari tichikurudzirana nokusimbisana pamweya haleluya um, ndinoda kurangaridzai zvekare kuti um, takatotaura pamusoro pazvo musvondo eh, rapfuura irori kuti mwedzi wagunyana watapinda iwoyuyu takaziviswa kunzi mwedzi uh, watiri kuona zvinhu mupfungwa dzedu haleluya tikuona zvinhu mupfungwa dzedu tikushandisa pfungwa dzedu kuona mufananidzo weshoko ramwari kuona shoko ramwari shoko ramwari harisi rokungonzwa nenzeve haleluya shoko ramwari harisi rokungonzwa nenzeve shoko ramwari nderekuona nemeso emweya wako Ona zvinhu mupfungwa dzako. Pfungwa dzako ngadzione zvinhu. Mashoko raMwari rikati uri mambo iwe, chitanga kuzviona uri mambo. Haleluya. Chitanga kuzviona uchitonga. Chitanga kuzviona uchiita eh uchitaura samambo, uchiita samambo. Ndo zviri shoko raMwari izvozvo. Saka harisi rokungonzwa shoko raMwari. Bhaibheri rinotaura richiti kwanzi musangova vanzwi chete muchizvinyengera, ivai shoko raMwari. Haleluya. Mabhaibheri mazhinji anoti ivai vaiti veshoko raMwari. Asi togona kuzvitaura zvakajeka tichiti ivai shoko raMwari. Iva shoko racho. Zvarataura izvozvo ndozvauri. Iva izvozvo. Kana rikati wava chisikwa chitsva, chizviona wava chisikwa chitsva, chiva chisikwa chitsva. Rarama saizvozvo, taura sechisikwa chitsva, ita zvinhu zvaunoita sechisikwa chitsva. Haleluya. E, Mfudzi Kristu vakati verengera ndima dzakati wandei, ndoda kubata dzimwe dzacho. Vachititsanangurira kuti tinoona sei zvinhu mupfungwa. Haleluya. Tinoona sei zvinhu mupfungwa dzedu. Tinoshandisa pfungwa dzedu kuona zvinhu nenzira ipi? Imwe ndima yavakativhurira Genesi yegumi neshanu ndima yeshanu. Abrahama ndiye anga ari ku watiri ku, kuona ipapa. Mwari vakanga vamuvimbisa, vakanga vataura kwaari zvikanzi, ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndudzi dzenyika dzichawana maropafadzo adzo mauri iwe. Zvikanzi, ndichakuita baba, kwai ndakuita baba vendudzi zhinji zhinji. Vana vako vakawanda vachawanda kwai kana ukagona kuverenga jecha riri pamhenderekedzo dzegungwa e, ndo zvingatoita kuti ugonewo kuverenga vana vako vachawanda kudarika nyeredzi dzedenga asi Mwari vakatsvaka kuti vabatsire Abrahama kuti anzwisise zvavanga vari kutaura. Kwanzi vakamutora vakabuda naye panze vakati, Zvino tarira kudenga uverenge nyeredzi kana uchigona kudziverenga. Akati kwaari, Ndizvo zvichaita vana vako. Saka Mwari vakaenda kuna Abrahama vapedza mutauri vapedza kumutaurira kuti uri baba vendudzi zhinji zvikanzi uya pano panze tarira nyeredzi idzi idza kudziverenga ndizvo zvichaita vana vako kuwanda haleluya kure mwari vakanga vachida kuti abrahama aone zvinhu izvi nepfungwa dzake vaida kuti pfungwa dzaabrahama dzione dzitange kuona vana vana vake vasati vavapo kuti ha ndokuwanda kuchaita vana vangu uku ndomawandiro avachange vakaita aya haleluya amen saka ndo zvatiri kukurudzirwa kuita neshoko ramwari mwedzi watiri kuona zvinhu wekuona zvinhu mupfungwa dzako usangoita zvinhu zvokunzwa zvione mupfungwa dzako mumwedzi uno usangoita shoko ramwari rokunzwa dzidza kusangonzwa shoko ramwari asi kuriona mupfungwa dzako ukaudzwa kunzi wakapora chizviona wakapora haleluya ngativerenge zvekare kuna joshua chitsauko chetanhatu ndima yechipiri kwanzi zvino jehovha akati kuna joshua tarira Ndakapa mumaoko ako Jeriko namambo waro navarume varo vane simba noumhare. Kwai tarira, Mwari havana kungouya vakati e, Joshua ndakupa guta reJeriko nevanhu vese varimo. Havana kungouya vakadaro, vakati tarira. Haleluya! Ngazvipinde musoro mako, zvione nepfungwa dzako zvione mupfungwa dzako ngazvipinde musoro mako usati waenda kunorwa ugutsikane kuti guta iri ratova rako saka hausi kuenda kunorwa uchitsvaka kuti e, uone kuti ungakunda here ungatora here guta iri aa ngazvipinde musoro mako kuti guta iri rava rako saka pauri kuenda kunorwa uri kuenda kunotora guta rako hausi kuenda kunorwa hausi kuenda kunoita zvinhu zvakawanda wanda uri kuenda kunotora guta rako hausi kuona zvimwe zvinhu uri kuenda kunotora guta rako haleluya saka unotanga wagara pasi wotanga kufunga pamusoro peguta rako wautofunga kuti saka ndichaitei naro ndicharishandura Masvingo aro aya ndigoakwidziridza agokwira mudenga kuwedzera, ndigoita izvo, ndigoita izvo, ndatotora guta iraa rangu. Bhaibheri rinotaurirwa pamusoro pe e, mukadzi akanga achibuda ropa. Bhaibheri rinotaura tichiti kwanzi mukadzi uyu waka wakazviudza achiri kumba kwake akati ndichaenda kuna Jesu Ndanzwa kuti Jesu vari kwakati. Ndiri kuenda kwavari. Ndasvika ikoko ndichanobata mupendero wehanzu we, we dzavo yavo. Ndaubata ndichapora. Saka nyaya yese wakaironga achi kumba kwake. Ndichanobata, ndapedza kubata ndichapora. Ndodzoka kumba ndozoita zvinhu zvangu zvandanga ndisingakwanisi kuita. Haleluya. Saka akaenda achiziva kuti ndaakunopora. Haana kuenda achinoti ndakanzwa kuti Jesu avanoporesa, regai ndimbonoona kuti vangandiporesawo here. Aa. Akaenda kunopora. Haana kuenda kunotsvaka kuti ndingaporeswa here, wakaenda kunopora. Wakazviona atopora. Kana anga ana vanhu anga anawo kumba kwake wakatosiya avataurira akati pandinodzoka ndine ndapora saka mundibikire zvakati nezvakati nezvakati zvandandimbosinetseka kudya zviya. Haleluya. Ngatitarire muna tamboitaura ndima iyoyo uh, tsamba yechipiri kuvakorinde chitsauko cheshanu ndima yegumi nenomwe Kwanzi saka kana munhu ari muna Kristu wava chisikwa chitsva. Zvinhu zvekare zvapfuura, tarira, zvose zvava zvitsva. Tarira, ngazvipinde mumusoro mako, ngazvipinde mupfungwa dzako kuti wava chisikwa chitsva. Wakagamuchira Jesu here? Wava muna Kristu here? Haleluya! Zvinhu zvose zvapfuura. Urwere hwekare hwapfuura. Minyama yekare yapfuura. Kukundikana kwekare kwapfuura. Hakuchisiko. Zvirwere zvekare hazvichisimo mumuviri mako. Wava imwevo mhuka. Ngazvipinde musoro mako izvozvo. Zvione mupfungwa dzako. Haleluya. Chizviona semunhu asisagoni kurwara. Chizviona semunhu asingafi. Haleluya. Hazvina basa kuti chii chiri kuitika. Hazvina basa kuti wambomuka uchinzwa kurwadziwa parutivi here. Aa. Zvione somunhu asingarwari. Ndo nzira yacho yokudzinga chirwere. Ndombotaura ndichidaro dzimwe nguva vamwe vanoti ah munogotiti nditi handirwari sei nezuro ndakanga ndichitorwara uye izvozvi ndiri kutorwadziwa aiwa ka kana ndichitaura ndichiti taura kuti haurwari ndokutozvirapa kwacho ikoko haleluya ndokutozvirapa kwacho ndo nzira yokuzviporesa nayo iyoyo yokutaura uchiti ini handirwari haleluya zvaunotaura handi zvinhu zvauri kuona nemeso unotaura zvauri kuda ndo mutemo wacho nokuti vamwe vanoti ah, ah zvinhu ndezveupenzi izvo he waiti anogara achitaura achiti arwari asi nhasi hoyo ari kukosora asi nhasi hoyo ari kurwara aa ah, handisi kureva nhema ndiri kuzviporesa ndiri kuzvirapa saka nyange ndichinzwa marwadzo muviri mangu ndinozviona somunhu asingarwari ndinotaura semunhu asingarwari ndinotaura kuti handirwari handisi kureva nhema ndiri kuzvirapa ndo piritsi racho iroro ndo gwenzi racho iroro ndo mushonga wacho iwoyo haleluya ndinozviona semunhu asingarwari ndokuzvirapa kwacho ikoko ndinozviona semunhu akabudirira ndokutofuma kwacho ikoko haleluya ndokutsvaka mari kwacho ikoko kuzviona semunhu akabudirira kuzviona sechinoto kuzviona semunhu ane mari ndokutotsvaka ndokutoshava kwacho ikoko ndokutongwavha kwacho ikoko sokutaura kunoita vangu haleluya amen handisi kureva nhema ndiri kutaura zvandava nokuti ndo zvandava ndo zvakaudzwa abrahama wanga asati ava nevana vakawanda kudaro asi wakanzi chitanga kuzviona sababa vemarudzi mazhinji Chitanga kuona vana vako vakawanda senyeredzi dzedenga. Chitanga kuona vana vako vakawanda sejecha regungwa. Mukadzi waibuda ropa watataura uyu wanga achiri kubuda ropa, asi wakafanira kutanga kuzviona abata mupendero wehanzi yaJesu apora. Ndokwaiva kutozvirapa kwacho ikoko. Kwakashanda here? Hongu, kwakashanda. Saka hazvingazoregeri kukushandiravo iwe. Tiri mumwedzi wekuona zvinhu mupfungwa dzedu. Aleluya. Regai tinyengetere. Baba, ndokutendai nezita raJesu Kristu. Ndopa mbiri kwamuri, ndopa kudzo kwamuri. Muri Mwari vakanaka, muri Mwari vanotida. Ndoda kutenda ndoda kwomwedzi uno, mwedzi watinoona zvinhu mupfungwa dzedu tichiona shoko renyu richiitika tichiona zvatiri kuvavarira tichitungamirwa neshoko renyu tichizviona zvichiitika tichizvigamuchira tichizviona mupfungwa dzedu tichizvitaura nemiromo yedu nezita rajesu kristu ndoda kutenda kumwe nomumwe wandandinamata naye iko zvino nditaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake upenyu hwake hauchagoni kuramba huri pamwe chete Upenyu hwake hwakufambira mberi. Akubudirira mumabasa ake. Akubudirira muupenyu hwake. Akubudirira mumhuri yake. Nezita raJesu Kristu. Zvose zvaanoita zviri kubudirira. Nezita raJesu Kristu. Utano hwake hwakudzokedzana. Nezita raJesu Kristu, zvirwere zviri kubva muviri make. Muzita raMambo Jesu Kristu, nhuta iri kupera. Musoro wanga uchigara uchitema uri kupera. Nezita raJesu Kristu, marwadzo ese ari kuenda. Nezita raJesu Kristu, midumbu yanga ichirwadza iri kupera. Nezita raJesu Kristu, hareruya! Chishamiso chiri kuitika mukati meupenyu hwake. Muzita raMambo Jesu Kristu, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndopa mbiri nekudzo kwamuri muzita raMambo Jesu Kristu. Hareruya, hareruya! Zvakanaka, makorokoto. Ndinofara kuti tagona kunamata pamwe chete. Da kurangaridzai kuti musi wa 24 Gunyana uno kusvika musi wa 25 tinenge tine zuva guru rekunamata. Zuva guru rekunamata tinotanga manheru echishanu 24, tovata tichinamata. Zvobva nokuti uri kupi. Tovata tichinamata, tofuma tichinamata kusvikira manheru emusi woMugovera 25. Aleluya! Vamwewo kwavari kuda vanotanga ari mangwanani, voswera voita usiku hwese, mangwana acho wozopedza, zvichisiyana nokuti muri kunyika iri kupi. Aleluya! Asi chikuru ndechekuti musapotswa nechirongwa ichocho. Da kuti tinge tichinamata pamwe chete. Tichakutaurirai kuti munogona kutibata sei, asi nyange wanga usingakwanisi kutibata pamhepo, kuti tibatane tichinamata kudaro panguva iyo yose kubva musi wa24 manheru kusvika musi wa25 manheru, zvipe nguva, wana nguva, zviudze kuti inguva yokunamata. Saka ukati shande shande, ukaita zvauri kuita, wombozvivharira wonamata. Ukamboti shande shande uchiita zvaunoita, wombozvivharira wonamata, uchingodaro pazuva rese iroro. Aleluya! Chizvipa nguva yokunamata. Unofanira kubuda muzuva iroro uchigona wakagutsikana kuti a ndambonamata, ndakambonamata. Tichinamatira chii? Tichinamatira nyika dzedu. Tichakutumirai zvimwe zvokunamatira, asi tichinamatira nyika dzedu, poneswa kwavanhu, poneswa kwavatungamiriri venyika, tichinyengetera kufumurwa kwenhema dziri kutaurwa pamusoro pehosha iyo yekorona. Nhema dzose dziri kutaurwa, ndofunga vazhinji venyu maakuzvinzwisisa zvatagara tichingotaura kubva gore rapera kuti manyepo ega ega ari kutaurwa. Hongu, chirwere chiriko, asi zviri kuitwa izvi handizvo zvinofanira kunge zvichiitwa, zvokuti taakutovhara machechi, taakutoti kuchechi kwakungoendwa nomunhu wakabayiwa nhomba. Hazvina zvazvinoreva. Kana muchi vano vakasvunura meso vanogona kutoona kutoti Satani ndiye aakutoita zvinhu apa, akuda kutorambidza kuti kana usina kubayiwa nhomba hauyi kuchechi. Ko asina kubayiwa woita sei? Aakutofanira kutogara here asingaendi kuchechi? Aiwa, Satani wakupindira apa. Takagara tazvitaura tikati zvekorona zvese izvi Satani akananga chechi chete chete. Saka tinenge tichinamata pamusi iwoyo. Zvakanaka, Mwari vakuropafadzei. Ngatisanganei svondo rinouya tichidzidza shoko raMwari nokunamata zvekare. Amen. Mwari wamasimba, haleluya. Makakodzera rukudzo, makakodzera. Rhapsody of Realities Svondo 12 Gunyana 2021. Chidzidzo chedu chinoti vanoziva zvakakunakira. Shoko redu tinoriwana kubva kuna Jeremiah 1 ndima 5 inoti Ndakakuziva ndisati ndakuumba mudumbu raamai, ndikakuita mutsvene usati wabuda muchizvaro chaamai, ndikakugadza kuti uve muprofita wamarudzi avanhu. Mwari vanoda kutungamirira upenyu hwevanhu, asi kune vamwe vasingadi kuvatendera. Vanhu ava vane zvavari kuvavarira. Vanofunga kuti zvinhu izvi zvakakosha kwavari, saka vanofunga kuti Mwari vangazvikanganisa. Vane gwara ravanoda kufamba naro, havadi kubudiswa mugwara iri, saka havadi kuti Mwari vapindire. Vanofunga kuti Mwari ava vangashandura gwara ravo iri vachivaendesa kwavasingadi. Iyoyo imhosho huru. Ishe ndivo vanoziva, vanoziva kukudarika iwe, vanokuda kudarika zvaungazviita iwe. Saka vimba navo, isa upenyu hwako mumavoko avo. Ungava neshungu dzekubudirira, asi shungu dzako idzi hadzingadariki dzaMwari. Ivo vanokushuvira zvakanaka chete. Izvi ndizvandakanzwisisa. Ndakafara chose pandakanzwisisa izvi. Mwari ndivo vakasika nyika yose, vanoziva zvose zvangu, vanoziva zvichauya mangwana, saka hazvina kundinetsa kuvimba navo, hazvina kundinetsa kufamba nenzira yavakandirongera. Saka ndaigara ndichitaura ndichiti, Ishe, munoziva zvekuita nemunhu akaita seni, mashanda nevanhu vakasiyana-siyana, saka munoziva zvekuita neupenyu hwangu. Iwe unofanira kunzwisisa izvi, unozoshinga. Hapana chinozokuzungunusa, hapana chaunozotya, unozoziva kuti ramangwana rako rakanaka. Mwari vane upenyu hwavakakurongera. Upenyu uhwu ndihwo hwaunofanira kurarama. Hapana upenyu hunogutsa saihwohwo. Ungava hako nezvawakazvirongera pachako, asi zvinhu izvi zvinogona kunge zvisingawirirani nezvawakarongerwa naMwari. Rega kubatirira kuzvinhu izvi. Mwari ndivo vanoziva zvakakunakira, saka varege vakutungamirire. Namata uchiti, Baba vandinoda, ndinoraramira imi moga. Mune upenyu hwamakandirongera. Upenyu uhwu ndihwo hwandinoda kurarama. Ndipo pane shungu dzangu. Vanhu vanofanira kukuvonai pandiri. Ndiko kusaka ndiri kurarama nhasi. Vanofanira kuvona kudzo yenyu pandiri. Ndinokutendai. Makandipinza mugwara randinofanira kufamba naro. Ndiri kurarama upenyu hwandakarongerwa naMwari, ndichiita zvinodiwa navo. Muzita raJesu. Ameni. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi, VaEfeso 2 ndima 10, Jeremiah 29 ndima 11. Toda kunamata nhasi kuti shoko raMwari parinoparidzwa, vese vachanzwa shoko iri vaite kuda kweshoko irori, kuti vabatsirikane uye kuti upenyu hwavo huve hwakaringana mune zvinhu zvese. Toda kunamata tichitenda Mwari pamusoro pevatungamiriri vanotirongera zvinhu zvese zvatiri kuita kuti zvive zvinoendeka, zvive zvinofambira mberi uye zvese zvinodikana mari nezvese zvinodikana kuti mabasa eMwari aenderere mberi zvinge zvichiwanika. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba nokutida kwenyu, tinokutendai nerudo, tinokutendai nechiedza pamberi pedu, tokutendai nekutipa shoko renyu rechiprofita kuti takarurama zvachose. Tinokutendai Baba nebasa riri kuitwa panguva ino. Tinonamatira munhu wese achanzwa shoko iri kuti paanonzwa shoko iri anzwe kusundwa mukati memwoyo wake kuti aite zvinotaurwa neshoko, ararame mararamiro anodiwa naMwari. Tinonamatira kunyange vatungamiriri nevavo vose vari kugadzira mabasa ivaya kuti zvinhu zviende mberi, kuti zvese zvavanoronga zvive zvinofambira mberi, uye nemabasa ose nemari dzose dzinodikanwa kuti zvese zvive zvinenge zvakaringana. Muzita raIshe Jesu Kristu tinonamatawo patinonzwa shoko raMwari ranhasi kuti rino, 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 rigare mukati memwoyo yedu, ritiite kuti tive tinoita kuda kwenyu muzita raIshe Jesu Kristu. Ribo mashakaraboba zite rimoko zoto ramashakaraboba zike rimoko so. Ratarimoko shikeriamoko zoto robababa santarimoko zokoriamaka santo jabarimo zokorimaka saka ribobaba zoko marike shakarimoko zoko ritarimoko zokoriamaka santaramoko zokoriamaka shika ribasokoriamaka rabobaba soko meshakara masiteriamoko zotoriamaka sakarabo mashikerimoko zotoriamaka saka. Tinokutendai Baba nokutida, tinokutendai nekuti shoko rese parichanzwika nevese achange achipinda muchirongwa ichi chekunzwa shoko raMwari panhepfenyuro pa, vese vachanzwa kuropafadzwa muzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Hakuna anosara.